eyes for the people, right? Muri kuzviona pakazorwa basa kuona kuti level redu rasvika papi, ndo patasvika apa. Pathingi pakati kwamazare tikati ndo chambobvunzokura kuti kuharare timunhu kuti basa riri kufamba sei ikoko kwamazare. Slab yedu yakapera, vatopa brickwork yavo, zviri kufamba zvakanaka, muchazozvionawo zvakare. Saka panapa tambotenderera timboona kuti zviri kufamba sei. Saka zvidhina zvedu zvimwe zvakazowedzerwa ndo pakamira munhu pamusoro apa. Pane chimini pakabuda zvakanaka chinhu ichi, pane chimini panapa. Mawindo zvedu zviri nice tondido pachauya mavrand, then wauya kuno ndo open space yataitaura. So this one no lobby, handiti apa ndo pachauya like toriti pivotal door, kuti pivot door unouya panapa. Amozviona manje touya kanditi ndoda zvinhu zviri chipi, then utakuti unoda zvinhu zviri chipi wobva wati ndoda nyangwe $10. Mozviona aya madho ane mabhata ndo ataida kwanonzi Maulinda. Papa taiti pane chi-opening space chiya chataiti kana papa musoro muchazona zvikufamba sei. Hamozviona uya kuno bouya kuno kune bedroom. Wamurikuona iyi imba inoyi ine mawindo mahombe, ndo wamurikuona ayo. Saka apa pachicloset chavo ichichi kuchaiswa zvimafitted what topinda muno. Right, this is another bedroom. Hamurikuona iri with the big windows, then closet zvakare aka kachaiswa hembe what uyai kuno timbonda kujirawo. Ndiwe ndikure machiri kujirawo oya kugarage, ndo patiri kuno garage. So this is the garage. Saka from here hanje kumberi uko hansandatengesa ungashazi patotenga simbi dziya ndo patoinda totenga dzeiya yekudaiwo yaita decking here kudai. Apa ndo paizvanoya ichi chichiyachena vazhowo apa. Right, uya kunotona. So this is the master bedroom ramuri kuona iri ziwindo iri. Panapa pane like so apa padesign takaitwa panapa. So uku paridza uku muri sei umu ndo mu-walk-in closet iyi, then wauya panapa wokufamba apa pane dog apa open uti open sei pane door ndo pane kadiki katoilet kacho panapa kati munomu pane toilet, then uku ndo kune matabhu what. So pane patida kutongonzwisa kuti apa pane door here kuti pane sliding. Iyi bedroom rimwe rine ramuri kuona etoya muno. Ichi ndo mune ndobuka chamber nekashawa mino kachaiswa papi kashawa kacho. So nderimwe iyi toilet yakaisirwa munhu muno bedroom muno. Kitchen area saka pane center stove here, pane center stove here panapa. So this is the kitchen. Toya kupantry. This is massive. Then toya kuno, this is what we call the scullery. Saka inondo scullery kusuka maplates kudini scullery. Wauya apa ndo pavranda repanze. Tatomboona kushe kuna vanhu vaya vanenge vachiti tinomboona kuti mukuita dzimba dzakaita sei dzakakura ikwadoko mamwe mascaffold ari apa ari kushanda kuno. Then touya handei ndokumashure kwekuimba tuno chako zvaakazoita zvinei akazoita ande iguru zvekuti kuti wozviona manje
zvimadhizaini zvichabuda apa muchazoka zisitondido touya kuno apa pachauya zvimadhizaini pila then design ichauya apa pamusoro ipapo woenda musaidhi oya kuona manje toinda takadai nekokoko uku tiri kuinda famba tiinde lenzi timboonawo basa rakafamba sei anondozviona toinda zvitina zviya zvamaiona zvese ona twasara papa nokuti zvimwe zvakazotanga kuwedzerwa zvichibva zvinofura kuona kuti kwedu zvikubuda zvakanaka riri kusimuka ne230 wo yedu from pasi kusvika pamusoro apa pasati patopera riri kurohwana sekuru beni papapa septic iri ndora muri kuona iro mbichana kusvika rapera hani mapabata then right handiti toinda saka ndo imba yacho yese iyi I think maiona zvayakaita tiri kuti isusu guys for the people like I always say ndakakuudzai kwamazare kuya kuti iri mukati pamabasa tinouya tichimanya timboregi mukuona ndikuita macross country I was in Masare making sure kuti foundation yedu setting out yabuda trenching yabuda zvakanaka footing yarohwa zvakanaka brickwork from the pasi apa papaipa pakarohwa footing from the footing level kusvika pabuda pashe kusvika tapinda pane slab level zvabuda mushe decking yedu tikasetaita slab level ikaitwa brickwork yoitwa ndo zvimwe chete zvamaiona ndichita panapa very soon you see us tiri kune mamwe projects but tiri kuti iwo kana uri kuti uyai mundiitire project come running tinouya mumaona kamabasa edu uzviona manje so isi patinoti pepe isusu septic redu ngaringe rakadzika ndo zvatiri tichitaura izvo septic redu rinenge rakadzika ronyatsa kudzika kuenda muzasi then rorohwa ne230 kubva pasi kusvika rabuda pamusoro ndo zvatinoita uye hasana mboona pandoshandisa 115 handisati maybe varipo vamwe vanoshandisa ma115 but inini hasandazviona saka ni ndizvozvo guys for the people we are looking forward kuti tione kuti imba ino ichabuda zvakaita sei ichabuda iri sikoko here ichabuda zvakaita sei we are together in this journey inini I'm so happy I'm so excited pakarohwa basa the builders did their deed well at least I was not around but toda kutenda Mwari then on top of that maorders ariko ndakaya nawo ari kuno kuHarare so please varipo vanenge vanetori nezvinhu zvavari kuziva kuti zviripo maybe bhuku rangu ndichamboshandisa bhuku ndichambodii asi kachikwanisa futi kunditextira message ibva wanditextira kachikwanisa kubva nangomanyamanya neorder tibva tangobuda nazvo tipe munhu but ndichangobozamawo kuti ndifollowe seapapa I know this one ane mugomo wezviyo mugomo wenyimo mugomo wenzungu kasingakanganisi munhu ane mugomo wenyemba kasingaresvi une nyemba uyu then handiti munhu wekutanga yeyuyu uyu anouya kumusha umwe ane nyimo nzungu zoda kuinda dzese idzi uyu une zviyo chata cross check futi kuti ndakamupa yakati handina uyu ne 2 buckets nzungu 1 munga magaka nemanhanga ndevekare ava vanava ndovanichatombotanga kumbobatana navo uyu une zviwani zviyo hafu nzungu hafu nyimo this one ndo anga kanzi August delivery but zvavapo then this one une 2 buckets nyimo 1 bucket munga 6 manhanga 8 magaka uyu ndabva ndatomuziva uyu ndomuziva uyu kana chikwanisa ndotomupa mangwana uyu kana zvikafamba kwazvo ndikaradza mangwana kuswera mangwana uyo 1 munga 1 zviyo 1 munga ndotombotanga vari mubhuku vese zvavo ndofanira kuti ndivape zvinhu zvavo zvese izvi zviri muno uyo 1 munga 1 mapfunde ndofanira kuti ndimuba ndagore rino then manew orders mamwanda handisati ndadii ndapa ayo saka ndichatanga ndive kumashure kundopinda pa vakazita second ndokopinda vakapesa kubhadhara izvozvi vose bhuku rinopera kuti wa everyone will get order yavo ndisati ndatombodzokera kumusha munhu wese maorder mukaona zvakaita kugrade view zvimunondisugwira tsitsimi pachakuvhunika munhu musana ndichigadzira maorder yavanhu ndichigadzira saka I think what I have to do now ndezvokuti ndofanira kunotsvaka masaga ndichitoti ndikapeka zvemunhu ndochonyora zita rake ndoisa padivi ndikapeka zvinhu zvemunhu I think that's the best I should do ndikapeka ndoisa padivi ndikapeka ndoisa padivi ndobuda ndichiita madelivery kana ndakoniwa kuyo then munhu akutongoya achizvitambirira pamba but vandokwanisa varipo ndoziva vanhu vakandibhadhara petu rekuti ndisvike pamba I'm not forgetting you everyone who paid for their farm product
uri kuwana zvinhu zvako without failure. And handigoni kuti ndidzokere kumusha kunoti vanoda zvakati izvozvi ndisati ndambopedza nevanhu, nekuti vanhu vakaodha izvozvi vakawandisa, handidi kurera nema. And also tichiri papo, thank you very much guys. Ngadei pasina support yenyu mazisola yada asina kutomboturikwa. Ndakambokudadira here Lenzo kuti pane minda yemasola zvekushop munda amakawaridza. Saka dangu watenda mashemarienzi nesupport yavakapa vabereki vangu. Zvokwadai mamusipo imimi ngadei zvise zviri kuitwa kumusha kuya zvisiku, ikonova kusamasilingi, ikono zvimatiles hakuiswa, iko zvino musoro pemazanga pakuda kupendwa, voda kuisa mafisha board. Manje ndafunga chekupesa chatozongoita kutageta iTV nekugadzira but zvizhinji zvinenge zvakakosha. Ndofunga nebhatiri ndo ratakambomisa tichida kumboti masola aturikidzwe, pasi poiswa matiles, silingi yoitwa, zvose zvezvo newati zvese zvipere. Zvikange zvapera tobva taziva kuti chikami chichapera, chese chapera takuziva kuti takushandira bhatiri. Tashandira bhatiri neTV tapedza. Vana manzvera mune mapedza kuvasupport. Maybe tozoti security woisa mabhagla baba veranda pepe wochikiya vachipinda. Zvodadisa, hamuzoni. I'm a proud daughter. Zvakanaka mamarova. Kana kuri mumasvingo ndakaisa ruviri pachivi takaendisa. Ndakada kwachivi mota ikarembera nezvunhu vanhu vachisapota. Kumasvingo ndikaenda ruviri nezvunhu ndikasapota. Manyika chaimo medu muya muduma ndakaenda ndikanosupply. I remember very well zvinhu pazvakatanga kuya kuswera zoro washindi anoda kumutenda futi washi anotambura zvinhu kandi kumusha ndinotambura zvinhu. Pane wana ndotoziva akatozotuma mai yake aita kudzokera kwada kudzokera akazokollecta ndisati ndasvika. Thank you very much nekuhwisisa because vanhu vaMwari ndaizama kuti zvinhu zviite. Saka ndakazongotanga ngoisa pabhazi ndichiti Washington nditambirire, kana watambira ndiri kumbira kuti undipire nhingi. Handinozva. Now that I'm here, I'm using the book nevanhu vese meibva mumafoni. Kanawo zveshuwa dzimwe nguva vamwe ndisina kunyora nhamba please ndokumira nezita raJesu. Kana uri kuzhe kwenyika une munhu wako wakandipa, just remind me. I'm begging you because I'm not perfect. Ndinogona kukangamwa munhu zviriko. Last time ndakazenge ndakangamwa mumwe ndikazozorona lesa kuti ndandikumiziva kuti akabhadhira but ndasina kunyora pasi. Please remind me so that ndisaskipa munhu wese ari kufanira kuwana zvinhu zvake. In 2 weeks time ndofana kuenda pedza kupa vanhu vese. Thank you very much. Tichiri papo tichiti thank you very much nekusupporta mafarm products. Thank you very much nekutipa mabasa. And I'm happy and kumaona ma message. Thank you very much. Ma bookings ngauye. We are here for you guys, for the people. Basa ngona tatorova. Panapa ndofunga I think mangwana vanenge vapedza brickwork yavo yese kuti vachibatana nechi panozoiswa ring beam. From there ring beam yakutanga kuiswa. From there wall plate vanoenda kumba vambodozorora kozoitwa chi roofing. Saka ndozvipepa papa.